Ndichikutambirai zvakare pachannel ino, channel yeZimbabwe TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe, ma-likes enyu akakosha, subscription yenyu yakakosha, kukomenta kwenyu kwakakosha. Muri yeZimbabwe, pano ndadzoka ne-a dangerous prophecy about Zimbabwe. Icho chinova chiprofita chaprofitwa icho naBishop Kevin Nyamakanga, vachiprofita ivo zviri kuzoitika munyika medu. Muri yeZimbabwe, ndisingakutambisire nguva yenyu yakanyanya, ndava kukusiyai muchiona vhidhiyo rino, ini ndoenda zvangu. Asi wapedza kuona vhidhiyo rino, ndinokumbira kuti ungotaura zvaunofunga nemuonero wako mucomment section. Sarai. Hallelujah, hama dzinodikana. Praise the Lord. Kana usati wane flag yako mumba mako, kubasa kwako, please get one. Pese pauchafunga kunamatira nyika, tsika pamusoro payo, declare zvaunoda kuti Mwari vatiitire senyika. Secondly, please subscribe to this channel, because panapa tichavhura chokwadi sezvachiri, atiite makuhwa. Chandoda kukuudzai mhuri yeZimbabwe, let us continue praying for our nation, because we are this close. Handisi kutaura izvi kukufadzai, ndiri kutaura nekuti Mwari varangarira nyika ino. Chekutanga ndechekuti things are not okay muZANU-PF. Ichocho ndo chokwadi. Zvinhu hazvina kumbomira zvakanaka zvachose. The ship is about to wreck, and only the wise in ZANU-PF will understand the season. Saka ngatirambei tichinamata. Rombo ramaitirwa naMwari risati rabatwa navanhu. Ndakakuudzai kuti musaite ma-emotions. Ndinoziva kuti kune vanhu vakavenga ZANU-PF with a passion, and its leaders. But imomo muZANU-PF mune vanhu vari kushandiswa naMwari for the betterment of a great new Zimbabwe and the manifestation of a great new Zimbabwe. Saka musaite my emotions, musakakalari, musaitirane nharo. Allow God to work his ways perfectly. Mune vanhu vari kushandiswa naMwari muZANU-PF, vamusiri kutombofungira. Uri kuona here kuti I love the word of God. Uri kuona here kuti Miriam kari kupota kachihwanda mugwenzi, kandogadzika tswanda ina Moses murwizi, kachitaimira. Ndo paanoona mukunda kana kuti mwanasikana waFero achienda kunogeza. Mwanasikana waFero ari kundogeza, ndo paanoona kamwana kari mutswanda kachichema. Mwari ndobva vaisa nyasha pane mwanasikana waFaro, ndokubva ada mwana. Miriam ndobva ati pfacha. But uri kuona here kuti mwana ari mumaoko emunhu right now. Ana baba vari kuti vanakomana vese ngavafe. Imomo mumba maFaro munotori nevanhu vari kushandiswa naMwari kuti Israeri apukunyuke. Saka imomo muZANU-PF
munotori nembeu yavanhu yakatodyarwa naMwari. Mwari yavari kuda kutoshandisa, kwete yavari kuda, but Mwari yavari kutoshandisa izvezvi. Saka panapa I say as it is. Haikona kuita godo, haikona kuita kukakavara kuti sei. Ndiri kutonzwa Mwari kuti izvezvi VP Chiwenga maofisa avo vachinja. Izvi ndaizvinzwa pasocial media. Until today somebody ari pedyo isusu hatitori zvekukufadzai. Maofisi avo izvezvi aku KG6. Chiwenga is against corruption. Ndo iri kuita kuti vanhu vatambe nhova. Vari kutamba nhova. Hatisi kuramba kuti ane nyaya dzake, but kana Mwari kana vati vari kuda kumushandisa, iwewe who are you to object what the Lord has purposed? Iwewe who are you? Wadi kutendera Mwari vaita basa ravo. Ndakakuudza chiprofita cha 2022. Ndikakutaurirai. Ndakaona elevator semaonera ndakaita 2014, but ndakaiona 2022. Chiwenga mhiripiri achivhurira chamisa an elevator. That prophecy is going to be fulfilled. That's why we as intercessors, we are praying not only this prophecy yakataurwa neni, ndava tine vamwe vanhu vari kuburitsa zviprofita vakaita sana Dr. Ian Love. We are praying for those prophecies to be fulfilled. That's why ndiri kuti tsvaga iwewe flag yako, namata kuti zviprofita zvizadziswe. Regeza ndikubatsirei muri Zimbabwe. Patiriko zvino pari kuda kuti tinamate, titsimbirire prayer. Mwari ngavashandise mavessels aya. Tikuona mavessels. Allow the Holy Spirit to flow and use these vessels according to the purpose. Iwewe as a Zimbabwean intercessor, iwewe as a Zimbabwean citizen, tenda Mwari kuti Mwari, all things works together. Jeremiah chapter 29 verse 11. Yoparara, see the Zimbabwe, see the plans that God has for you. The plans to prosper you. The plans to give you a better expectation. And God says, the plans not to harm you. So whatever is taking place right now, ayoge andikuzika. Azina kumira zvakanaka muZANU-PF. Hazvina kutombomira zvakanaka. Chatiri kunamatira ndechekuti pachaitika zvese zvichaitika, let there be peace. Ngapashayikwe vanhu vanorobwa kana kuti vanofa. Zvinhu zvakumira zvakanaka. Vanhu vangaedze kupretenda, vanhu vakaedza, but as I'm telling you right now, things in ZANU-PF is not just okay. Saka kana Mwari wakati is going to use mhiripiri, allow God to use it. Kana Mwari vari kushandisa dombo, tenderai Mwari vashandise dombo iroro. Ndava rakatomborohwa dombo rikaburitsa mvura. Iroro gwenzi ramuri kuti gwenzi rakaonekwa naMozisi chipfuta moto. Rakanga riri a thorn bush rine minzwa. But Mwari ndo pavanotopinda mugwenzi risingatarisirwe navanhu. Mwari undogara mugwenzi, wotanga kutaura naMozisi ari mugwenzi. Saka Mwari kana vakati ngaparobwe dombo riburitse mvura, iwo wajaira kuita yekuchera pamufuku. Allow God to work his ways. Kana Mwari wakati nhasi ndambotaura nembongoro, zuva riya ndakataura inini ndiri mukati megwenzi, but nhasi
ndirambotaura ndiri mumbongoro, ndiri mudhongi. Mutenderei Mwari vaite saizvozvo. In all things, give glory unto the Lord. Hazvina kumbomira zvakanaka. A great new Zimbabwe is just here. Though there are stages, let us follow those stages prayerfully and faithfully. Zara nekutenda prayerfully and faithfully. A great new Zimbabwe is just here. May God continue to bless you, and may God bless Zimbabwe.